Taita nyaya madambosi tavaona vari kuhaiti kwaOlinda chapeo ndokuona anhu achitaura zvakasiyana siyana mwana achitaura vachiti sisi Olinda makamanikidza taira zvehaitika hausi kutoda zvepo uyu ndokuona mwana achidaira vachiti mafunctions azomunyanyira madambosi zvimwe zvoda kuswera wakarara uchiteerera mababy kicks kwete izvo zvonetesa vamwe ndokudaira zvekare vachiti Wataura hako chokwadi, it's normal to be tired. Ye body is tired, ameno kuti vanhu vari kutukire. She works hard, but the body pane painosvika pakutombodzima chaipo. Madam boss is enjoying her life. It's only that Numbu is disturbing her. Remember, she is carrying another human being who is also controlling her. Hapasi pokuzunza matako hapo, ngauye kulevo dzake muone. Chira yaiva akagara yaisaita fomunhu ane mimba iyo, ndosaka akagara akaneta kudaro. Maoko haka akati zvionere wega. Inhumbu kavedu eko kana une nhumbu unengozvitorwaraka. Madam Boss mugare muchitenda akaunza firita nemakeup kozi pakaipa nezvatiri kuona izvo. Taura hako plus Madam Boss wajaira zvekushama wachifurwa nemhepo uye vachitamba havo vasina kupfekedzwa. So I'm sure the baby is angry nekupfeka kwavakaita uku. Chia yavakanga vakagara haina comfort. She is not sitting comfortably. If you know, you know. Mimba iyo yakura iyo haitombode malong functions kudaro. Chaneta chitarisa idongo icho. Ndo magaro andinoita kana ndine vanhu vandisingafarire. Ndinenge nichingonzwa kuda kuenda kubvapo nekuchimbidza chaiko. She is tired. Taira ari kutoshungurudzika ake nemimba yake ipapo. Nhasi face yataira akadya mukonde chaiwo. Ha aneta shuwa ma ups and downs awandisa. Chia nedress raakapfeka haunotoneta zveshuwa. I think she needed a big comfortable sofa chete. Aneta nemagaro akaitayo. Koye anga achimboendere kumabiko kwacho emunhu ari kuda kuprova a point. Guys, mimba hamusi kuiziva here, so kuva neteswa avo chero live yavo mazuva ano hamusi kuona kuti amawani here. These two vatori bondo tofarira hangu kuti ola ari kungoteedzera bite reumwe wake situation imwe wake ari kuiona and achitomunzwisisa. That's Numbu guys, ndozvaitori. Mimba uhambo you serious? Sorry hako taira, aiwa wazoshata manje. Maoko ako akati tomira kodzero dzevatema. Chia ndo yakaita mawana apo, iyo chia haite kuti agarire iyo. Anga akaneta taira, ane nhumbu yakura saka sometimes anenge achida kuzorora but semunhu anenge akoko haazoregi kuenda. Iye achichengetwa naOC muUK anogumanikidzwa chii, let her enjoy every moment, akazvara achambochona ari kuno. Kuvakapfekere uniform dress ratera nemimba zvakapesana apfekedzwa naNiko anosichena wani. Ashem, tera akaneta ndopaunonzwa rumwe ruchiti hana nhumbu iye achidai shuwa. Vari kufadza zvavo mutengi Madam Boss uye kubvuma kupusiswa zvavo. Iye munhu ane nhumbu akambopiwa chair for long hours here vakadi kumupa sofa.